Amen. Amen. Runopindawo nepakanyorwa zita rerudzi irworwo. Yes. Haleluya. Amen. Rudzi rwaimirwa naBhartolomeyu runopindawo nepagedhi rakanyorwa zita rerudzi irworwo. Yes. Haleluya. Amen. Ende Jerusarema iri harisi physical. Yes. Nderemweya. Saka rudzi rwaMwari nderwei? Nderwemweya. Saka kana vaIsraeri vese vapinda mukati, ndondo vanopinda. Yes. Amen. Amen. Vahedheni vose vari kupi? Kunze. Vari kunze. Vanoteerani? Pauro ndeweimba yani? Saka anoenda pagedhi rakanzi chii? Benjamin. Ndo panopindwa nemaGentiles. MaGentiles haana gedhi ravo. Yes. Amen. Amen. Ndo saka vakapiwa muJudha kuti vazoona kupinda, nokuti kunopindwa negedhi rakanyorwa zita remuJudha. Saka vakapiwa muJudha weimba yeBenjamin. Vakashayikwa weimba yeBenjamin vaite nawo pinda. Haleluya. Amen. Saka apostoli weHedheni ndi Paulo weTaso. Yes. Weimba yaBenjamin. Apostoli weKutese. Yes. Amen. Amen. Apostoli wababa Bhafiya. Yes. Apostoli wababa Mwazha ye. Amen. Zinokana Paul ari apostoli wababa Mwazha, vaMwazha vozoita apostoli weAfrica. Paita confusion manje. Yes. Iyo Africa vari vaHedheni, apostoli wavo varipo. Tozoita apostoli weAfrica. Alright, ko kana paita apostoli weAfrica, ko Europe, Asia. Mwari haide, ko Asia, America. Amen. Amen. Ko Australia, Mwari haana kurangarira riva, akada Africa chete nobva aipa vaMwazha. Amen. Hallelujah. Amen. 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 Mudhara wangu ndiwo kumusha kwangu. Yes. I respect him so much. But papa nyaya yeshoko raMwari tina mafanisi wayo, nokuti shoko iri upenyu. Yes. Ukatamba neshoko iri kuvanhu wauraya vanhu. Amen. Saka panyaya yeshoko hatina ubhururu hwekumusha uyo. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Hatina usawira hwekumusha pashoko, hapana usawira, nokuti vhangeri haisi kufadza vanhu. Yes. Mukuru uyo akarasa vanhu. Amen. Amen. Mukuru uyo akadiwa? Akarasa vanhu. Akarasa vanhu achiudza vanhu kuti ndinde kuyambutsai. Unoyambutsa vanhu iwewe? Mtumwa waMwari. Uri chingwe unoyambutsa vanhu? Amen. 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 Shoko raMwari rinotarira ndinoisa ibwe paZioni. Amen. Amen. Ibwe rekugumbusa nedombo rekupinganidza ndio vasingatendi. Vanhu vanopinganidzwa dombo iri. Vanotenda ndio vanoyambutswa naro. Yes. Amen. Amen. Saka anoyambutsa ndiani? Idombo. Dombo ndaamwazha. Pauro anotaura kuti vakanwa padombo remweya rakavatevera kubva Ijipita. Dombo iri ranga riri Kristu. Amen. Saka Kristu ndiye anoyambutsa chii? Vanhu, kwete mudhara. Yes. Vari kukanganisira vanhu baba paya pasina kuita zvakanaka. Amen. Amen. Shoko raMwari Pauro achinyora kuna vaTesaronika rinoti antikristu, kuda kuti Satani, Yes. achatozourayiwa naShe Jesu nemweya womuromo wake. Yes. Achiparadza nokuonekwa kwokuuya kwake. But vaMwazha vanoti ndakarova Satani nechibhakira akafa Pamuti. ende vakamurova kairi. Yes. First time vakamurova nobva afa. Yes. Second time nobva vamurova nobva afa. Amen. Kuda kuti zvine Satani haako according to nemukuru. Amen. Maringe nemukuru uyu Satani yezvino hakuna. Varume, kuda kuti murume apfuura zvakanyorwa. Yes. Ende kana vachinda karova Satani akafa varikutaudza kuti ivo ndiKristu. Yes. Saka ndo vairehwa paya painzi vana Kristu wenhema vachamuka ndi? Amen. Amen. Haleluya. Amen. Vachamuka vana Kristu wenhema. Zvino Kristu ndiye akati, upon this rock I will build my church. Yes. Kuda kuti ndiye anotanga chechi Kristu. Saka ukaona umwe munhu atanga chechi ndiKristu wofuti, asi ndewe. Saka akatanga yenyaya munopinda ye ndiKristu, asi ndewe. Ndiwe nema. Nekuti Kristu haana kutanga machechi, akatanga chechi. Pauro anoti fudzai kereke yaMwari 1
yaakatenga neropa rake. Yes. Kureva kuti pamuchinjikwa ndo pakatengwa chechi naMwari. Saka akarohwa pamuchinjikwa ndiye achitenga chi yani Yake. pete dzake yake 1. Saka kereke yaMwari panyika panapa i1. Yes. Amen. Amen. Ende kana uchida kuiziva hazvineti unotsvaga kwayakatangira. Yes. Yakatangira paJerusarema. Amen. Nokuti ndo pakatangira paitambwa masipotsi aMwari ese kubva mumistiri ndo paitambwa ipapo. Haleluya. Amen. Ndo pakarara Jakobho achienda kwaRabhani akatsamira dombo akarota hope. Amen. Amen. Achiona ladha rakabaya pasi kudai rakapinda mudenga, vatumwa vachikwira nekudzika paladha kudai. Achimuka Joseph akati, hey, this is an awesome place. Amen. Amen. This place is none other than the temple of the Lord. It's the gateway to heaven. Zimbuine. Amen. Amen. Ndobva asiya azodza dombo iro rine mafuta. Ndobva aenda kwaRabhani. Ndobva aita mhiko padombo iro kuti kana ndikadzoka mandinopafadza kwandikuenda ndichasvikokupai chegumi imi Mwari. Haleluya. Amen. Ndobva aenda kwaRabhani unobva aitwa mufudzi womombe. Ndobva aropafadzwa naMwari. Amen. Amen. Nekuti akapuwa dzemavara akati ndoo dzako idzi nekuti dzaive shoma. vaRabhani ndobva ati dzisina mavara ndoo dzangu. Mwari akati bro, pakunodya mutirafu paya ine zamu yaRabhani ikangotarisana neine mavara yayo naJakobho mwana ari mukati wotoita mavara. Amen. Amen. Dzikangosangana pakumwa mvura kudai dzikangotarisana kudai mwana ari mukati wotoita mavara. Saka kwakazoberekwa dzine mavara dzakawanda kudarika dzaRabhani. Apa agreement yanga ati dzese dzine mavara ndedzako. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Saka paakati kuna Mwari ndichaenda kupai chegumi kana mandinopafadza ndokuropodzwa kwakaitwa. Ndobva adzoka haana kubvisa chegumi. Jakobho inzwa, Jakobho haana kubvisa chegumi asaka ndichaenda kupai chi vana vake ndo vakazopiwa murayiro wechegumi, ndo vakazotanga kubvisa chegumi. Ende shoko raMwari rinotaura kuti nzvimbo iyoyo pakarara Jakobho yainzi Luzi pamazuva iwayo, asi ndo yakazonzi Bethel, kureva kuti Bethlehem of Judah. Saka dombo rakarara rakatsamirwa naRabhani paiyo paBethel, paBethlehema Judah, dombo raanga akatsamira ndiKristu. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Uye ladha raakaona rakabaya pasi richinopinda mudenga ndiKristu. Haleluya. Amen. Ndo gateway to Yes. hakuna anouya kuna Baba asime kwandiri. Jesu apedza kududzira mashoko. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Saka tiri kuti varume shoko raMwari rakauya kuti vanhu vave neupenyu. Roda kuti iwe uve neupenyu, ini ndive neupenyu. Zvino ndakaitirwa nyasha hama yangu, ndakaritenda ndikabhabhatidzwa ndikava neupenyu. Saka ndiri kutokuparidzira so kuti wototendeukawo ubhabhatidzwe, nekuti vhangeri inzwai, pane varume vanouya pana vanototaurirana ipapa kuti panapa ndo patoo pachechi pedu. Iwe pachechi penyu panapa. Haleluya. Amen. Hatitomboende kumwe, hapana ndo papa chechi pedu kupinda chechi toya pana first. Haleluya. Amen. Chechi haipindwe nekuya pana first. Amen. Amen. Inopindwa nekubhabhatidzwa muna Kristu, nekuti Kristu ndiye mukova wokupinda. Saka unobhabhatidzwa muzita rake wopinda pai. Kana wozouya kuzoungana pano uri nhengo yechechi, zvakatonaka izvo. Regai ndikutaurirei, mukaramba makaita zvamakaita izvi, muine mabhabhatizimu enyepa namugodhi, AFM, Salvation Army, Habakuku, Apostolic Church, iwaya Jesu akauya muchinzwa vhangeri unoenda kugena. Yes. Hatidi kukuvanzirai kuti tisazova nemhosva pamusoro peropa renyu. Tofanira kuudzai chokwadi. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Vamwe vakambenge vakabhabhatidzwa, vakawanikwa vakabhabhatidzwa vachinamata. Pauro nobva aparika vhangeri nobva vabvunza kuti makagamuchira Mweya Mutsvene zvamukuti makatenda. Zvikanzi hatina kutombonzwa kuti Mweya Mutsvene uri kwese. Zvikanzi saka makabhabhatidzwa nerubhabhatidzo rupi. Kurai kuti bhabhatizimu ine chekuita nemweya unogamuchira. Amen. Amen. Zvikanzi takabhabhatidzwa nerwaJohani. Zvikanzi ndosaka Johani aibhabhatidza nerubhabhatidzo rwokutendeuka, achiudza vanhu kuti vazotenda kuna Jesu aizouya shure kwake. Kana vatenda kuna Jesu upiwa Mweya Mutsvene, ndosaka imusina.
hanzi vakati vanzwa izvozvo vakabhabhatidzwa muzita raShe Jesu. Pauro nobva azisa maoko pamusoro pavo vakagamuchira Mweya Mutsvene vakataura nendimi vakaprofita. Vanzi varume avo vanga vari 12, vanga vari vadzidzi vanga vabhabhadzwa naJohani kuJerusarema, ndobva vazotiza persecution avo kuenda kuEfeso. Amen. Haleluya. Achisvika mune rimwe guta anoenda kwainzi kunonamatira vakadzi, ndobva asvika nobva vakadzi vakawanda, ndobva aparidza vhangeri. Vakadzi vaina macho vanga vakabhabhatidzwa. Amen. Achiparidza vhangeri Pauro, shoko rinoti Mwari vakazarura mwoyo waLidhia kuti ateerere zvaitaurwa naPauro. Ateerere zvaitaurwa naPauro akabhabhatidzwa iye neveimba yake. Asainamata. Unotoda kutobhabhatidzwa futi nokuti wakanyikwa kwamugodira. Yes. Wakanyikwa kuziona ndi. Amen. Amen. Uchibhabhatirwa muzita raBaba nereMwanakomana nereMweya Mutsvene. Hazvina kumboitwa muNew Testament izvo. Hakuna futi akambozviita. Vadzidzi vaJesu hakuna kana one akamboita izvo. Mufundisi wenyu akazoona kuti. Amen. Amen. Mufundisi wenyu akazoona ipapo akakubhabhatidza muzita raBaba nereMwanakomana nereMweya Mutsvene. Akazoona. Akatora mashoko ari pana Mateo chapter 19. Mashoko iwaya aiudzwa naPeter, anga asingazwi mufundisi wenyu. Zvokuti kana wakuda kuti aita itotenda kuti wana Peter vakazoti kudii. Mufundisi wenyu oteedzerani? Peter. Amen. Zvino Peter akabvunzwa nevanhu vakanga vanzwa vhangeri kuti toita sei? Akati tendeukai mumwe nomumwe abhabhatidzwe nezita raJesu Kristu kuti muregererwe zvivi mugopiwa Mweya Mutsvene. Haana kutobhabhatidzwa muzita raBaba nereMwanakomana neMweya Mutsvene. Amen. Saka mufundisi wako anofanira kuteedzera Peter, nokuti shoko raMwari rikuti rangarirei vatungamiri venyu vaikuparidzirai shoko raMwari, mucherechedze kuguma kwokufamba kwavo mugoteera kutenda kwavo. Saka vafundisi vese vari panyika panapa vanoteera vana Peter, zvavakaita ndizvo zvinovaneta ivo. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Saka chekutotanga ndechekuti vana Peter pavakaparidza kunyange pakatendeka vanhu vakawanda sei, havana kutanga chechi, havana kutanga ministry, vakangoisa vanhu muchechi yaJesu. Ndobva vadzidzisa vanhu vari muchechi yani yaJesu, havana kufaunda. Saka vese vari kuteera shoko iroro havafaniri kufaundawo kana vachiteera vana Peter. Yes. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Hatina mbonzwa chechi yakatumidzwa nezita raPauro kuti Paul Apostolic Church. Hatina mboinzwa muBhaibheri. Yeah. Takanzwa kereke yaMwari iri paKorinde. Yes. Kereke yaMwari iri paTesaronika. Yes. Kereke yaMwari iri paEfeso. Ndozvatoziva. Inonzi kereke yani? yaMwari. Poka neyamuHarare. Kereke yaMwari. Ainzi mugodi Apostolic. Amen. Amen. Saka zvaona kuti Zion Christian Church haisiyo kereke yaMwari. Yes. Jesus Revelation Ministries haisi yaKristu. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Iko kutoti ministry panyika chaipo pano panyika handina wamunangagwa ndepresident. Yes. Amen. Amen. Ndo vanogadzira maministry agriculture, education, chichi, higher education, tertiary chichi, defense, home affairs, ndo vanogadzira. Vozoapoinda ministry kuti kazembe home affairs, ziyambi justice and parliamentary and legal affairs. Amen. Amen. Ndo vamunangagwa vari kuita izvo. Haleluya. Amen. Wozoona vakazembe vakutoenda kuuswa president vaine tsapo yemapepa akadai, vakutoudza president ndatanga ministry ndatoone mapurisa 40,000. Your Excellency, ndatanga ministry ati mapurisa ese handina vaendenywa atanga ministry nzi vakomana ivonai murume votorwa navakomana vamagirazi matema aya vanoita sevasingaona ivo vachiona. Unozvidura kutanga ministry kupandukira umambo kwavo. Amen. Amen. Kutanga ministry kupandukira umambo kwavo. Yes. Kupandukira chigaro chapresident iwo. Haleluya. Amen. Unyura iwo. Sure unofa uwanikwe.
kana nhoroondo yako vana vako chava haipiwa kuti wakaendepi. Amen. Amen. Zvino kana zvichidaro paministry dzepanyika, kwekutanga ministry yekudenga, president wakagara pachigaro anonzi Mwari, iwe kuti ndauya neministry, ndakatanga ministry, vana venya. Amen. Amen. Paul anoti Christ has considered me faithful and he has appointed me into the ministry. Yes. Paul anakutanga ministry akatoappointwa into the ministry. Saka nawaappointwa unosenza maringe naakakuappointa akakusa pabasa, ndiye waoneta answerable kwaariye. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Saka anyone akatanga ministry panyika panapa, it's against God. Hazvina basa kuti yakura zvakati yakupi nekupi iri munyika ngani. Ndakanzwa imwe iri munyika 120 pasine, yakatangwa nomumwe mukuru anozikanwa zvikuti yamunyika 120. Zvese izvo zvazvina basa. Mwari haasi kutarisa kuwanda kwevanhu. Amen. Hallelujah. Amen. Akatoti vazhinji vachaparara, vachazoti taiprofita muzita renyu, tichiita mabasa esimba muzita renyu. Ndichaudza kuti I never knew you, get away from me. Endai kwamaitira mabasa iyi, imi vaitiwe kusarurama. Saka varume hama, nyaya yekunamata Mwari haibve papfungwa dzedu, inobva papfungwa yaMwari. Zvino pfungwa yaMwari ndiyo shoko raMwari rakanyorwa. Amen. Hakuna munhu anofunga kuti ndonamata Mwari sei. Takanyorerwa manamatiro. Song of Solomon. Handikuna kumashure shure chako, mena kwaari kuno. Song of Solomon. Ini mashure kwanazorewo iko. Hallelujah. Amen. Iri mberi kwazorewo handi? Inda pamberi kwazorewo. Chapter 1 verse number 8. Song of Solomon chapter 1 verse 8. Timuzwa kuti Solomon aiprofita achiti kudii? Verse number 8. Hanzi ina Solomon. Kana usingazivi, iwe unopfuura vakadzi vose nokunaka. Tevera makwara amapoka. Ufudze makwayana ako. Kurutivi rwamatende avafudzi. Number 9. Ndakakufananidzira iwe shamwari yangu nebhiza pangoro dzaFarao. Matama ako akanaka pakati pezvirukwa zvevhudzi. Hallelujah. Amen. Amen. Kana usingazivi. Hallelujah. Fudza makwai. Saka mufudzi wemakwai ndiani? Ndi Jesu Kristu. Amen. Hallelujah. Ndiye akatumwa kuzofudza makwai. Ndobva ati Peter, fudza makwai yani? Unondida here? Ndopari kunzi kana usingazivi. Amen. Fudza makwai. Saka isusu takaitwa vafudzi vemakwai, hatisi varidzi vemakwai. Saka makwai hatumidzwe nemastudies. Vatinzwa uchenje vakata Satani akasiya zita rekuti chambwera, saka haana kutumidza vanhu nezita rekuti chambwera. Amen. Asi akatumidza vanhu nezita rekuti the African Apostolic Church. Zvokuti ukanzonzi African Apostolic Church unoti handezvani? NdezvaMwari. Kuseri kwezita rekuti African Apostolic Church kune murume akamira ikoko anonzi Elijah Mugodi. Yes. Amen. Ukanzwa zvinzi Apostle of Africa. Ndizvozvo. Vatinda kuseri kwezita rekuti Apostle of Africa kune murume akamira anonzi Paul Masha. Amen. Ndizvo zvimwe chete ukanzwa chinzi UFIC. Enda seri kwezita rekuti UFIC kune murume anonzi Emmanuel Makandiwa kana kuti Romeo Makandiwa. Amen. Ukanzwa yanzi PhD Ministries, nofunga kuti padzidzwa pano kune murume anonzi Walter Magaya. Saka zita rekuti PhD Ministries rinoreva kuti Magaya. Saka vanhu ndivana Magaya. Amen. Zita rekuti Zayoja
ukaritora so noti Zimbabwe Assemblies of God. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Enda seri kwacho unoona kwakamira murume anonzi Ezekiel kuti saka kuti Zayoja zvinonongedzera baba Ezekiel kuti saka kana matoona mapinda muZayoja motoziva kuti tapinda muna baba kuti Yes. zvamakuita imomo ndo zvinotaurwa nababa kuti mukapesana naizvozvo munosiza kuva nhengo dzeZayoja. Yes. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Ndo zvimwe chetewo ukaona pakanzi chechi kuseri kwezita rekuti chechi kune murume anonzi Kristu. Saka ukapinda muchechi wapinda muna Kristu. Nekuti akati upon this rock I will build my church. Ndobva ratova zita raye rekuti chechi. Saka Pauro anongoti Paul muranda nemaapostora waJesu Kristu naSostene hama yedu kukereke yaMwari iri paKorinde, to the church of God which is in Corinth. Inonzi church yani of God yaMwari. Amen. Amen. Saka inonzi church kana unozoziva muridzi wayo ndiyaMwari. Saka inonzi apostori weAfrica ndiyaMwari. Ukatoita apostori weAfrica munhu wese muZimbabwe anoziva kuti ndiyaMwari. Amen. Saka kana iri yaMwari zvoreva kuti haigoni kuita yaMwari. Nekuti chechi haina maowners maviri, ine owner one anonzi Kristu. Saka ikangoita yababa aMwari kana kuti yambowa kuti chete haisiri yaMwari, yatosiza kuva yaMwari aswatete. Yes. Amen. Amen. Saka mweya uyu hauna kutanga kuoparisa nhasi, wakatanga kudhara. Pakereke paKorinde mweya uyu wakambopinda muvatendi. Ndobva mumwe watanga kutaura kuti imi muri vaPeter ndiye akakuparidzira isi tiri vaPaul. Ava vakati haimuri vana Peter naPaul, isi tiri vaApolos. Kureva kuti vanga vakuzvidaidza nemazita evashumiri. Amen. Hallelujah. Amen. Pauro anobva ati nhai marume, ndinonzwa Mwari kuti tiri vaApolo, vamwe tiri vaKefasi, vamwe tiri vaPauro. Ko Pauro akaroorwa pamuchinjikwa nekuda kweiye. Mubvunzo wekutanga ndewoti ko Kristu akadivhaidwa here? Kristu akaparadzanzwa here? Amen. Ko Pauro akaroorwa pamuchinjikwa nekuda kweiye? Makabhabhatidzwa muzita raApolos here kuti muzoti tiri vaApolo. Amen. Saka ndiri kutaura kuti tiri vapostori veAfrica, kutaura kuti tiri vepamwazha. Saka mubvunzo unodzokazve wakadaro kuti vaMwazha vakaroorwa pamuchinjikwa nekuda kweiye. Pamakabhabhatidzwa makabhabhatidzwa muzita raMwazha here? Ko sei mati muri vokwaMwazha ure? Nokuti kuti tinouka mugodhi kuda kuti tiri vaElijah. Was Elijah crucified for you on the cross? Were you baptized in the name of Elijah? Saka why muchiti tinouka mugodhi? Is Christ divided? Kusvika pakuti Johani masuwa enguva tsvuku, Johani masuwa echishanu, Johani masuwa evadzidzi, Johani masuwa eSaturday, hadzitowirirani, asi dzese dzoni Johani masuwa. Christ akadivhaidwa kudaro yezvamakaita. Ende chinonakidza chokuti Johani masuwa echishanu inonzi ichechi, Johani masuwa enguva tsvuku inonzi ichechi, Johani masuwa evadzidzi inonzi ichechi. Amen. Holy Apostolic Church kuti church iri kunzi ichechi. Bedside Apostolic Church kuti church iri kunzi ichechi. Saka kune machechi mangani? Roman Catholic inonzi church, Anglican inonzi church, Salvation Army inonzi church,